akauya akadai tikasvika pakadaita apa kati next court tikumuda musati kwashapurwa bakushapurwa muzwa eboni kuna baba efoni chikuzi baba ni manje fulani oni ni mwe mtoto foneni isise muri kwa mjini simukwe toreng pamsoro idatu isuse muri kwa mjini tine dambudziko remabvuri mumusha mwedu zvakaende koitika nezvekuti pakaende korware mwana arwara mwana wakarohwa nechinhu pamba arohwa nechinhu wakatakurwa akaenda kuchipatara chipike tochotransfera kuendeswa kugeneral hospital tasvika mwana wakarowe 15 days ari paoxygen but ari paoxygen kudaroko dokta wakasvike pakuti hatisi kuona chirwere mwana ndindaindinaye muhospital handisi kuone chirwere pane mwana mbuya akakirwa mazunari time yedu hapana ana kuenge handisi kuziya kumidza famba zvazodaroko mwana wakasvike pakutisiya but kuno vanga vari kumba kunoko baba vacho navana baba mukuru vanga vari kufamba vari pamwepo vachizwi mwana iyeye ane mhepo iri pamwiri pake iri kude kubuda ichitaura mungangobata mhepo iyoyo mwana unobuda muchipatara but vanhu vakaramba vechijika kusvikire mwana adini ashaika mwana ashaika takakodze mwana enda kutaura mairopa kuti muchabvisa huku zvemukuta mezhekadai tikutode huku yacho mairopa kudaidzira ngapayo tikutoida kuno taurai dhei rakashaike mwana tanga tiine mwana komana south wanga ari mumugodhi wakanyangarika mugodhi january takati tiri kumutsvaga since from january but dhei rakashaike mwana sikana uyu ndo dhei rakaende kobuda kuti mwana komana wakawire muchafu wakafa but zvichikonzereswa ngemhepo iyi ina baba mukuru ndoiri kukonzerese zvinhu zvese izvizvi Silas Murambachina havapo vakatotiza kumba hatisi kuziva kuti vari papi muchazotsanangurwana vangorima nyaya iyo yekutiza kwababa mukuru then zvazodaroko mwana wakauya akakotswa unoshandisa kuti Murambachina zvadaro mwana wakauya akotswa pakaende kuti after rufu tochoungana semhuri tichide kugadzirisa taungana semhuri tichide kugadzirisa tisati taungana semhuri vana mukoma vakaende kwasabhuku kuende kuti vagadziswe nyaya sabhuku choitadza ndokuzoti taakukumbire tsamba yekuti tiuye kuri tuye kwangorima but nyaya iyi isine kutangire pakurwara kwemwana wakazoshaika yakatanga 2018 iri mwasabhuku muchadziya 2018 until izvozvizvi tine mwana wakarwara mwana komana wakarwara pakurasike njere ari pamuchadziya primary school ndikadaidzirwa kufonerwa ndiri pangu pahlabisa apo kuti atete uyai mwana hatisisiri kuchangugona but zvaitika izvozvo takaungana semhuri tikaende kwasabhuku muchadziya vakatisimudza tikaende kofambe n'anga tiri mumaoko asabhuku muchadziya vakatipe mupurisa wakatipa tikaende kofamba ndokunga takafamba 3 times tiri kwasabhuku muchadziya but hatina zvakachinja kuzosvikira tazosvike panyaya iyi 2025 since 2018 kusvika pana 2025 panapa pakazoshaika he uyu musikana ndopetakazoti taneta tiri mwasabhuku muchadziya regai muti transfer tiende kwangorima ndo kuchizoya uno kwetakaita saka after rufu taungana semhuri nyaya yakunoku takafonera vangorima ava uri musi wechipiri tikati vanhu varwara pano kuti nyaya tichamirira date remwati pasaturday hatichakwanisi angorima angati horaiti ndiri kudzakai fosho wakauya vaina achikumura vasvika vakazviona zvanga zviri paground vachakutsanangurirai pakauya vana madzibaba vakauya vana madzibaba ivowo takashanda nawo
vakabvunze baba mukuru kuti mune machira emunoshandisa zvisakarurama. Vakati handina. Vakazwi mune tsvimbo yemuinayo but ine banga remakara pakati payo. Akati inini tsvimbo yendinayo ngeyekuchechi. Ana madzibaba akati muri kuti ndeyekuchechi but haisiri yekuchechi tsvimbo iyoyo. Vakati yendinayo ndeyekuchechi. Zvikazi mune ndaza. Akati ndaza ndinayo ho but ndeyekuchechi. Zvikazi imi muri kuti ndeyekuchechi but haisiri yekuchechi ndaza iyoyo. Mune ndiro yemuti yemuinayo but zvese zvakataurwa ipopo baba mukuru vakazviramba. Zvikazi alright munoshandise mubobobo munoshandisa inini. Vana vese vari pano vechisikana vanobuda kwende koroorwa. Imimi madini matomborara nawo. Varoora vese varoya pano vanozosara kurara nevarume vavo. Imimi mapedza navo. Tochosimuka Bishop Cyrus Murambachina. Tochosimuka tochoende kumba kwavo tichide kwende kotore machira iwawo. Tasvike pamba pavo hatina kuone machira iwawo. Akazobuda ari kumba kwemwana wavo mukomana mukuru. Ndokwakazende kobudire machira naye. Auya machira naye akasvike paground echizwi adodini ari kude kupiswa. Saka takazozwi imimi vanasikana moereswa. Takagwada mashuwa tikaereswa. Taereswa pakaenda koite mwana wavo musikana last born yakarorwe papurasi. Wakadonha. Adonha ochobvazwi taura hope dzeunorota. Akati ndinorota ndiri kumarinda. Muchiitei? Akati tichisemendera makuwa nababa. Zvikazi muchidini? Akati tichidye nyama. Zvikazi taura dzimweni hope dzeunodini dzeunorota. Akati ndinorota ndichirara nemunhu wemurume wandisikazivi. Akati sorry mother, mwakabviswa uvirginity wenyu ndibaba yenyu akamubereka. Saka zvazodaroko zvakangosara zvakadaro machira ochotorwa ochoende kopiswa nemutundu wainga ainawo. Hatizivi kuti mutundu wanga uriwei. Ari kuzi ane jira raakanyora list yevana vemurudzi rwedu raainaro. Kusazive kuti jira iroro pamachira rakabuda here kana kuti vachitori naro. Vana dzibaba vakabuda ochoenda ochiende kopise zvinhu. Vakati musi weSunday vangorima tiri kukudai pano na9 o'clock pamudhendi. Topedzisa kutora zvinhu zvasara naamudhendi. But now tiruda amudhende bechnafu kwetiri kwenda. Tizovabvise nyora dzaainadzo kuitire kuti vakazodzoke kushanja zvinodzoke kwavari. For sure vakatakurwa ndibaba vakaenda indaendisipo vakaenda nanatete. Vaenda vochoende koitwa izvozvo vochodzokera. Sunday iyaya vakauya vana angorima namadzibaba. Vasvike pamba amudhendi akanga atiza Saturday manheru acho. Ndo akanga atiza aenda. Aya akasvika pasisina munhu. Asvika pasisina munhu. Anogara pari. Ndapozwa niye kuti bana ari kuvatera kwakusvika imhuka iri pamhatso paanhu imhuka yaya anofamba nayo. Ari kugara pari pamba. Vakatiza chete. Ona mudhende nani mabhishopu anhu. Anhu ari kusaspekta kuti ari pamutata shamwari yacho. Mudhende namutata. Saka agara kudaroko. Tata imunhu nasai kutaura nyaya yenyu yakanasa kuti dyo. Ndeti nasai kutaura nyaya yenyu yakati dyo. Kada kuti teerera. Tunasa kuiziya. Tiri kutoiziya. Anhu ngeyaya anhu ari kufishana aya. Kufishana kuti mwe nasabude. Atoziyana kubudikidza kwei. Basa akashata. Vakauraiwa munhu zvikaziibura. Muchiri apapo chakasiyana nazvo. Sikatite zvekuti titonge Mwari vanofana kubati vanhu. Taidawo munhu wakatsaguwa pamberi pemhatso yemunhu. Uri kuenda ikoko. Order mambo chinge chitaura kuti. Sashinga rinotaura. Zvari kubira muda kwenda kwapo. Ini ndiri panapa masi pangu. Ndosvika ndiri. Yesu tobva kwana machongo. Panoshata. Saka ndinokutaura apa pari kuda munhu wakatsagumba. Yadzewana yenyamwe. Munhu wakatsagumba ari apa. 1. Tati munhu wakatsagumba ari apa. Na amudheni ani Cyrus Murambachina. Anzani? Cyrus Murambachina. Namweni baba yani ari kuchengeta amutata. Wainde chidaro amwe asharuka ere anorarama asingazivi kuti history yawo tiunga tinayo. Mwapazwa?
Saka ngatibetserane kudaro kuti hanzi kana dai zvaita mungakwanisa here kana kumbotipawo patience richani nekuti next court anonga ari apa akagara apa asi ndokumbira kuti hanzi munhu wenyu wakatsaguwa aafanirwa kutiza ari yemunhu wakamangara akatiza ari yemunhu wakamangara ari yemunhu unoda kubetserwa unobetsereka haadetsereki mapazwa ndaikumbirwa kuti hanzi kana dai zvaita mwoyo naye then ndichaita reaction yekuti hanzi auye iwawo ana baba ari airiwo kune history imwe ndekumashure pamweni munotoiziva asi amuri kuitaura ba wakasheka nebaba natete wakasheka nebaba natete ndo yerurumi yaipinda werurumi waipinde mukati ngeuyu wokurwarawo petakazofonera avavo takavafonera taone situation kuti hainomire zvakanaka amiwe hai zvinozi munhu wakafa hai uyu uri apa uyu kawo ndaende kunozosunga vanhu vaka ndakandomona isekerera masekerera kuita asi ndichingobve ndichisvika kumbaka zvichizwi warara watodai wakuti watopona futi rurumi rakukwewa kubanze netauro kureva kuti zviri kugadzirwa zviri somehow munzira yezvekuti zviporese vanhu why ndataura kuti hanzi zvinofadza kuti hanzi imimi handiti muripo mururwara baba yani haana kuuya handiti nishamwari yavo baba yavo nishamwari yavo achienda kosungwa nemapurisa anouya nemahandicrafts echiuya pano auya pano imururwara monasa kutsanangurawo zvinhu zviri pamwoyo penyu then kwakuuya uyani wekuenda kotsawo 6 mita guwa kutsa kuti kwakukira kuti iwewe mumhatso mori munawo mangwani ndiri kutora ndichekutsirawo munouya wotaurawo nyaya yawo zvinhu zviri kumunetsa kaere uye muchitaure kuna mambo musazvisorovhera zviro mwega mukazvisorovhera zviro mwega munopedzisira mwakuwadzana kana kuzopinda mumwe musingaiti saka ndokumbirisawo kuti hanzi next court mumbokwanisa kana kudaro kubetserana mapazwa next dare uyai neanhu iwawo then asharuka iwawo Mr. Ngurima achabetserana Mr. Juchuma kuenda kubata anhu iwawo nepaanogara because kana ifamba nembwa ka example ndinofamba nembwa inini handiti ndifamba nembwa kudaro ndoenda pamhatso pendinoenda kuti pfe ndotsvakwa maningi mbwa yani indori padhubu pamhatso yangu painga isingambogumi unozi chini muripo dziri apo inenge itoziya tenzo zvakanaka sunungukai ngasangana next court mubatanai na Mr. Ngorima ndichati mubetsera Mr. Boari asungwewo Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira Dojibondora